tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndinovimba zvekare kuti manga muri kufamba nesu muchibatana pamwe chete nesu pamunamato yatanga tiri kuita uye yatinoita zuva rimwe nerimwe, yatinokutumirai zvidzidzo zverhapsody nemunamato yatinenge tichiita svondo rimwe nerimwe. Ndinovimba mamuchitibata paminamato yose iyoyi. Haleluya. Uye ndinovimba zvekare kuti shoko raMwari riri kuramba richingowanda mukati muupenyu hwenyu. Shoko raMwari ndo rinogona kukutambidzai pfuma yamakapiwa uye yamakavimbiswa naMwari. Haleluya. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri izvozvo. Ndo zvarinotaura muna Mabasa e22. Haleluya. Tanga tichiri mumwedzi wedu wokurindira tichinamata, uye mumasvondo apfuura tanga tiri kutaura tichidzidza pamusoro pekunamata. Takataura zvakati wandei pamusoro pekunamata, uye kuti tinonamata sei. Svondo rapera takawana chinguva chokutaura pamusoro pekushandisa minamato nemashoko okupupura atinopiwa muzvidzidzo zvedu zverhapsody. Tichida kutaridzai kuti unogona kutotora minamato iyoyo, kutotora mashoko iwayo ukatoashandisa pakunamata kwako. Ndakasimbisa zvekare ndichiti ndinotokurudzira kuti uzvidzidzise kushandisa minamato iyoyo. Tatiri kusimbisa tichitaura chiti minamato haifanani. Zvakakosha kuti unodzidza kupi minamato yako. Ukadzidza minamato kusiko, unopedzisira wakunamata dondo, wakunamata zvisizvo. Takakuverengerai muna Luka 11 ndima yekutanga, chitaura pamusoro pevadzidzi vaJesu vakauya kuna Jesu vakatidzidzisei kunamata, nokuti takaona kuti Johani wakadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Vakaziva kuti haungonamati minamato yose yose, haungoti zvawanzwa zvichinamatwa nomumwe munhu wotomhanya nazvo. Takati minamato zvinobva unonamata zvichienderana nokuti uri ani uye uri wani. Haleluya. Vadzidzi ava vaiziva kuti vakanga vari vaJesu, vakanga vasiri vaJohani, vane manamatiro avaifanira kuita. Ndozvaunofanira kunzwisisawo iwewe. Ukasadaro unopedzisira waungonamata minamato yaunenge uchifunga kuti Mwari havasi kudavira izvo, kana hapana zvauri kunamata, hauna zvauri kutaura. Haleluya. Saka takataura pamusoro peminamato tikati uchidzidzira, sezvo wanga uchazongotora minamato yako kubva kune vanhu vaunonzwa. Saka kuti chishandisa bhuku reRhapsody, minamato irimo yaunoona irimo, chishandisa iyoyo pakunamata kwako. Ukaramba uchizviita mwedzi umwe, miviri, mitatu, mitanhatu, gore uchiita saizvozvo, unopedzisira wakunzwisisa manamatiro. Wakunzwisisa kuti kana tikati ngatinamatei, wakutozwa kuti ndinonamata ndichidai. Haleluya. Hauchatangi nokumbotanga nokupumbuzika uchitaura zvisingawirirani neshoko raMwari. Nhai inini mutadzi, nditarireiwo, ndinzwireiwo ngoni, ini mutadzi, ini ndakazodai. Haleluya. Warashika kana uchinamata uchidaro. Noutera hwangu, nokusagona kwangu, nokudii, watorasika ipapapo. Haleluya. Taura
namata semunhu anowirirana nezvinotaurwa neshoko raMwari pamusoro pake. Haleluya. Saka zvidzidzo zvatinoona mubhuku reRhapsody zvinotitaridza manamatiro atinofanira kunge tichiita. Ndangotaura nokuti pane chimwe chinhu chatakataura muzvikuru sei zvakapera, padaiti muKristu chaiye anoziva shoko raMwari une manamatiro anoita kana ukangoti ngatinamatei. Takataura ndikati chinhu chokutanga chaanotanga kuita kutaura nedzimwe ndimi. Anotanga kutaura nedzimwe ndimi. Mushure mazvo ozotaura mashoko anowirirana neshoko raMwari. Unotanga ataura nedzimwe ndimi. Asi vamwe vanozoti aiwa saka pandichazorevavo nhunha dzangu ndepapi? Pandichazorevavo zviri mumwoyo mangu ndepapi? Kana mangoti ndingotaura zviri muRhapsody neko zvangu pachangu zvandichazotaura ndepapi? Vamwe vanenge vachibvunza kuti hazvina kushata kuti utaure, asi chero chete uchizvitaura zvichienderana neshoko raMwari. Asi ndoda kutaridzai zvimwe zvinhu zvatinoona mushoko raMwari zvinogona kubatsirai kuti munzwisise kuti zviri mumwoyo mako chaizvo chaizvo unozvibudisa sei. Nokuti kana uchitaura, ngatingototaura nechishona, uchitaura saizvozvo zvaunenge uri kutaura, usafunga kuti uri kutaura zviri mumwoyo, uri kutaura zviri mupfungwa dzako. Ngaitierenge vaverenga tsamba yokutanga kuvaKorinde chisawo che14 ndima ye14 kwanzi, nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata, pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Haleluya. Kwanzi pandinenge ndichitaura nedzimwe ndimi, pandinenge ndichinamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uchinamata, pfungwa dzangu dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Ndoda kuti mubabate ipapo. Kana uchitaura nedzimwe ndimi, mweya wako ndiwo uri kunamata. Uchitaura nedzimwe ndimi, mweya wako ndiwo uri kunamata, mweya wako ndiwo uri kutaura. Pfungwa dzako hadzisi kunzwisisa zvekutaurwa nomweya wako, saka hadzisi kubatsira pamunamato uyu, saka hadzigoni kupindira. Kana dzazizere noruvengo, hadzigoni kuisa ruvengo mumunamato wako. Kana dzanga dzine ukasha, hadzigoni kupinza ukasha mumunamato wako. Kana dzanga dzakagumbukira Mwari, pfungwa dzako hadzigoni kuisa zvigumbu izvozvo mumunamato wako, nokuti uyu munamato wakutodzinyeruka. Munamato usiri kupfuura nomupfungwa, munamato uri kungonangiswa kuna Mwari. Haleluya. Uri kubva mumweya uchienda kuna Mwari. Asi regai titarire zvekare mutsamba yokutanga iyo yava kuvaKorinde chisawo chechipiri, tinzwe kuti mweya wako unoshanda sei. Haleluya. Chisawo chechipiri ndima ye11. Kwai sezvakangoitawo munhu, hapana angaziva zviri maari kunze kwemweya wake uri maari, nezvinhu zvaMwari hazvinavo angaziva kunze kwemweya waMwari. Haleluya. Taudzwa zvikanzi paunenge uchinamata nedzimwe ndimi, mweya wako ndiwo unenge uchinamata. Takuchiudzwa zvino kunzi mweya uyu ndiwo unonzwisisa zvinhu zvose pamusoro pako. Kwai hapana munhu anganzwisisa zviri mumunhu kunze kwomweya womunhu iyeye. Mweya wako ndiwo unonzwisisa zviri kusi kwomwoyo wako. Saka kureva kuti paunenge uchinamata nendimi paya, ndo pauri kunonyatsobudisa chaizvo zviri kusi kwomwoyo wako. Usafunga kuti pauchazoda kudetemba nemashoko erurimi rwamai vako ndo pauchabudisa zviri kusi kwomwoyo wako. Zvawava kutobudisa ndezviri mupfungwa dzako. Zviri mumwoyo chaizvo chaizvo zvinobudiswa kana mweya wako uchinamata. Kana mweya wako uchinamata, unenge uchinamata nedzimwe ndimi. Kwanzi kana ndichitaura ndichinamata nedzimwe ndimi, ngaititarire zvekare ndima iyoyo. Kwanzi nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata.
kureva kuti kana mweya wako unamata unoshandisa ndimi, unoshandisa dzimwe ndimi. Kuna vamwe vanoti kwanzi handifaniri kunamata nedzimwe ndimi, handizvo zvatinodzidzisa kusangano redu kana kudii. Hazvisi zvesangano. Kwanzi mutauro wendimi ndo unoshandiswa nomweya wako. Kana mweya wako woda kutaura unoshandisa mutauro wendimi. Haleluya. Ndo unoshandisa pakunamata. Asi kwanzi mweya wako uyu ndo unonzwisisa zviri mukati, nokuti munoona zviri kusiko mwoyo wako zviri mumweya mako. Haleluya. Unoyatsonzwisisa zviri mumweya mako. Pfungwa dzako zoona kunge dzingofunga kuti chigumbu. Mweya wako unoyatsonzwisisa kuti chii chaicho chiri kuitika. Haleluya. Chii chaicho chiri kuitika. Mweya wako unozvinzwisisa, mweya wako unonzwisisa izvozvo. Saka paunenge uchitaura nedzimwe ndimi, mweya wako unenge wakunamata, uchibudisa zviri kusiko mwoyo wako, uchibudisa zviri mukati momweya wako. Haleluya. Uchizvibudisa izvozvo uchizviunza kuna Mwari. Hapana munamato unogona kudzama kudarika munamato iwoyo. Hapana munamato ungadzama kudarika munamato iwoyo. Hapana munamato ungashanda kudarika munamato iwoyo. Hapana munamato ungakubatsira kudarika munamato iwoyo. Ndosaka usingafaniri kushayiwa hanya nokunamata nedzimwe ndimi. Kana wanga usingagoni kutaura nedzimwe ndimi, dzidza kutaura nedzimwe ndimi. Usadziemera. Usafunga kuti ndezvevamwe vanhu. Usafunga kuti ndezvemasangano, ndezvemamwe masangano. Hazvisi zvamasangano zvinhu izvi zviri mubhaibheri. Bhaibheri harisi resangano iro kana sangano iro. Bhaibheri ishoko raMwari. Ishoko raMwari rakapiwa munhu wose. Haleluya. Hautotauri uchiti ini ndinonamata vadzimu saka zvebhaibheri handishandi. Ndo bhuku rako iro riri. Nyange uchifunga kuti unonamata vadzimu, ndo bhuku rako iro riri. Nyange uchifunga kuti uri muchawa, ndo bhuku rako iro riri. Ndo shoko rako rawakatumirwa nomunhu wakakusika iro riri. Ukadako kuti zvafanira kuti baba vako kunyorera tsamba, kuti handi mashoko avanyora tsamba yavanyora meno kudarega indipe munun'una wangu inini ndava muchawa. Mashoko abva kuna baba achiuya kumwana. Uri mwana wavo here? Hongu. Itsamba yako iyi. Wakasikwa naMwari here? Hongu. Shoko raMwari iri ndo rako iri. Rinotsanangura iwe. Kana uchida zvinhu zvako zvifambe muupenyu hwako, famba neshoko irori. Haleluya. Famba neshoko irori, tevera shoko irori, gamuchira shoko irori, rishandise pakurarama kwako shoko irori. Haleluya. Saka paunenge wakunamata, unotanga uchitaura nedzimwe ndimi saizvozvo. Uchinamata nedzimwe ndimi, uchinamata nedzimwe ndimi, uchitaura nedzimwe ndimi, uchitaura nedzimwe ndimi, uchitaura nedzimwe ndimi. Mweya wako uri kunamata, uri kubudisa zviri mukati mumwoyo wako, uri kubudisa zviri mukati mumweya wako, uri kubudisa zvakadzama zviri mauri, uchibudisa kudaro. Haleluya. Nyange paunozotanga kutaura norurimi rwamai vako, paunozotanga kutaura nechishona, unenge wakutaura zvanga zviri kutaurwa nomweya wako. Haleluya. Unenge wakuna ndo zvatinoona kwanzi kwai nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Saka chii chandinofanira kuita? Ndichatanga ndanamata mumweya, ndozonamata ndichishandisa pfungwa dzangu. Ndichatanga ndaimba mumweya, ndozoimba ndichishandisa pfungwa dzangu. Haleluya. Saka zvidzidzise kunamata nokunyengetera nenzira iyoyo. Wotanga uchinamata nedzimwe ndimi saizvozvo. Wapedza kudaro, wotora munamato wako kana murhapsodi kana chii, wotanga kutaura mashoko iwayo. Uchitaura mashoko iwayo, mashoko amweya mutsvene. Uchitaura nendimi, uchitaura mashoko iwayo, uchitaura nendimi, uchitaura mashoko iwayo. Zviite svondo rese, mwedzi mitatu, mwedzi mitanhatu, uone shanduko inoitika mukati meupenyu hwako. Haleluya.
regai tinyengetereko zvino. Baba ndakutendai nezita raJesu Kristu. Ndopambiri kwamuri, ndopakudzo kwamuri. Ndakutendai noroko mumwe nomumwe wabatana neni pamunamatono, ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kweshoko raMwari riri kuwanda mukati moupenyu hwake. Nezita raJesu Kristu akunzwisisa kunamata. Nezita raJesu Kristu akunzwisisa kutaura nemi, akunzwisisa kugadzirisa zvinhu zvoupenyu hwake mumweya muzita ramambo Jesu Kristu. Baba ndinokutendai, ndonamata iko zvinochengetera mumwe nomumwe asiri kunzwa zvakanaka, ndichitaura kuporeswa kwenyama yake muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinodzingira kure zvirwere zvese kubva munyama yake, ndichitaura kuporeswa kwenyama yake muzita ramambo Jesu Kristu. Baba ndinokutendai, ndinokurumbidzai, ndopambiri kwamuri Mwari muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka, regai tisangane zvekare musvondo rinouya morangarira. Svondo rinouya iro ratatarisa, tine zuva guru rekunamata chishanu 3 kusvikira mugovera musi wa4 zvita tinenge tine zuva guru rekunamata. Ndoda kuti batane pamwe chete tinamate pazuva guru remunamato iroro. Mwari vakuropafadzei. Hatisati tapedza nakupinda zvekare munguva yekurumbidza Mwari nekunamata Mwari, tigozotiverengerwa chidzidzo chedu cherhapisodi, tigozowana imwe nguva zvekare yekunamata tisati tavhara. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tonamata zita renyu, Ishe wemadzishe. Tonamata zita renyu, Ishe wemadzishe. Tosimudza zita renyu, Ishe wemadzishe. Tosimudza zita renyu, Ishe wemadzishe. Torumbidza zita renyu, Ishe wemadzishe. Torumbidza zita renyu, Ishe wemadzishe. Tosimudza zita renyu, Ishe wemadzishe. Tosimudza zita renyu, Ishe wemadzishe. Gara wakangwarira uchinzwisisa zviri kuitika. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 8:6 inoti, nokuti pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino dzinounza rufu, asi pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Matiyo 16:21 kusvika 23 ine nhoroondo inotipa. Iyi inhoroondo yezvakaitika pakati paJesu naPita. Tenzi vakanga vataura kuvadzidzi vavo vakavazivisa kuti vaifanira kuenda Jerusarema. Vakanga vari kunotambudzwa nevakuru vevaJudha ikoko, vagourawa vagozomuka mushure memazuva 3. Pita akabva atora Ishe ndokutaura navo achivatsiura achiti, Ishe, Mwari havangabvumiri izvozvo. Zvinhu zvakadai hazvifaniri kuitika kwamuri. Tenzi vakamudavira. Tinoverenga mashoko avo muna Matiyo 16:23. Vakati, iwe Satani, ibva shure kwangu. Uri kuda kundikanganisa zvandakaronga kuita. Haunei nezvinhu zvaMwari, unongokoshesa zvinhu zvenyika ino chete. Satani ndiye akanga afemera Pita. Ndiye akanga aita kuti ataure mashoko aya. Mashoko aya akanga arukwa mumweya. Saka Jesu akamuzivisa izvi. Izvi zvinotitaridza zvakanga zvakaita Jesu. Jesu vaitarisa mweya wechinhu, nokuti munhu anogona kufemerwa naMwari, anogonavo kufemerwa naSatani. Jesu vaida kuti Pita anzwisise izvi, agoziva mashoko ekugamuchira.
Mazano angauya mupfungwa dzako, unofanira kuziva kwaanenge ari kubva. Anogona kunge achibva kuna Mwari, anogona kunge achibva kuna Satani, anogonawo kunge achibva munyika. Asi Satani ndiro jinda renyika ino, akakanganisa zvinhu zvenyika ino, saka mazano enyika ino anobva kwaari. Zvino iwe hausi wenyika ino. Ndizvo tinoverenga muna Johani 15:19. Saka haungararami nemazano enyika ino. Saka unofanira kugara wakangwarira, uchinzwisisa zviri kuitika. Tarisa mweya yezvinhu. Ndiko kusaka Ishe vakakupa shoko ravo, ndiko kusaka vakakupavo mweya mutsvene. Ndiyo vanokubatsira kunzwisisa zvinhu. Vanoda kuti ugare wakangwarira, wakasimba mushoko ravo. Shoko iri chiedza, ndicho chiedza chaicho chinokutaridza pekufamba napo. Saka mazano angauya kwauri, mazano aya angasabva kuna Ishe, angauya achitsvaka kukubvisa mugwara rakanaka. Mweya mutsvene vanozokubatsira, vanozoita kuti unzwe inzwi raMwari, ndokunge uchirarama muchokwadi cheruponeso. Ndiko kusaka minamato yaPauro yakakosha zvikuru. Mumwe weminamato iyi uri muna Vakorose 1:9 unoti, nokuda kwaizvozvo isuwo tava kugara tingokunamatirai, tichishuva chose kuti munzwisise zvinoda Mwari, muine uchenjeri hwakakwana, mweya yenyu ichinzwisisa zvinhu zvemweya. Taura kuti izvi ndizvo zvawava iwe. Pota uchitaura uchiti, ndakangwarira zvinhu, ndakachenjera, ndinonzwisisa zvinodiwa naMwari, ndine uchenjeri hwakakwana. Hareruya. Namata uchiti, Baba vandinoda, ini ndakangwarira zvinhu, ndakachenjera, ndinoona zvisingavonekwi nevamwe, ndinonzwisisa zviri kuitika, ndinovimba nemi nemwoyo wose, ndakazembera pashoko renyu, ndinoita zvamunorayira, midzi yangu yakadzika mushoko renyu, muzita raJesu. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzo chanhasi, vaEfeso 5:15-17, Vakorose 1:9. Tinotenda Mwari, tapiwa shoko, uye shoko ratanzwa tinondorishandisa uye tinoriparidza kuna vamwe vanhu. Bhaibheri rinoti kuna Mapisarema 45:17, zvinonzi ndichaita kuti zita renyu rive rinorangarirwa kuvanhu vose, mativi mana ose enyika, uye ndichakurumbidzai pamberi pevanhu vose. Saka toda kuti isu tinamate kuti wese anonzwa shoko iri asangogara chete, asi kuti shoko ravanzwa vaparidze kune vamwe vanhu, uye isu tichirumbidza Mwari wedu nokuti watiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai neshoko renyu, tinokutendai, tinokurumbidzai Baba, nokuti shoko renyu ndio upenyu kwatiri, ndio upenyu hwenyika. Upenyu haubve mumajekiseni kana mumapiritsi, asi kuti upenyu hurubva mushoko renyu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinoti kudzwai nokusingaperi. Mbiri yese ngaipiwe kwamuri, kune vanhu vose, muzvipatara, mumakambani, mumabasa, kwose mbiri yese ngaipiwe kwamuri, nokuti imi ndimi Mwari woupenyu, ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu. Uye tinokutendai Baba kuti nyika ino haina kupiwa kuna vakaipa, makaipa kuna Abrahamu, uye isu tiri vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Tiri vadyi venhaka, makatipa kuti nyika ino ive yedu. Tinokutendai Baba kuti vaya vese vasati vaziva vachaziva shoko iri. Parinoparidzwa nesu tichiparidza nemiromo yedu, vanhu vazhinji vanoziva shoko renyu, vanoziva kuti kune ruponeso muna Ishe Jesu Kristu. Tinokutendai Baba, tinokurumbidzai, nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi, muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Shiketaria marimotoria makasana, rakotoria makazoto, rimashakaraboko zotoria makasoko, marikotoria makaroko shikarikataria, ramasanto rikatoria makazoto, rimakashikeri mokotori makasaka, rabotoria makazotoria makashika, rikotoria makarabo kosotoria makasita rimoko zoto, robotoria makasanta raboko zotori makasa, ramoko shikeria moko zotoria makasaka, ramoko toria makasatoria makashikeria moko zoto, robotoria makasaka, remoko zotoria makasanto. Tinokutendai Baba, shoko iri harina kuuya kuzongoti betsera isu toga,
asi kuti tinoenda naro kushamwari dzedu, tinoenda naro kuhama dzedu, tinoenda naro kubasa, tinoenda kuzvikoro tichiparidza shoko iri, nokuti ndo ruponeso uye ndo upenyu kwese kwatinenge tiri. Titosangana zvakare svondo rinouya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.